ipapo puri Jesu. Hausi waMwari. Hausi waMwari. Iwo ndo Kristo. Mweya uyo ndo waandikristo. Wamakanzwa kuti unouya. Makazvinzwa kuti andikristo unouya. Nazvino watova panyika. Pakati pedu andikristo watovapo panyika. Shoko rangu riri pakuti ngatisatsauswa nomunhu. Munhu achisvika petiri, dambudziko retinaro nyamwe, dambudziko retinaro nderokuti we are fighting against Satan. Asi kana tikasamuziva Satani wacho manje, tine dambudziko. Notinomuramba sei? Kana akakusvikira usingamuzivi, unoita sei? Saka vanhu ngazive Satani. Pura Satani hadi kunyengerwa kamitaura naye. Jesu wakati aidzwa naSatani. Laki yakata Jesu anaungeenda murenje. Nyangwe mushinda kunona mataziya, musangoinga pasina mweya unokutungamirira. Hanzi Jesu akatungamirirwa nomweya kurenje. Jesu atungamirwa nomweya kurenje. Dhiabhorosi wakauya kurenje ikoko kuzeidza Jesu. Pokutanga Jesu haana kumbotsamwa. Vakangonzi chinja matombo aite chingwa. Ende nyaya yacho yanga isina kushata futi. Yaisina kushata. Satani hanomboreza paya. Nokuti Satani haana kuti iwe Jesu chinja matombo aite chingwa kuti Satani agorya. Wakati chinja matombo aite chingwa urye iwe nzara iri pauri ipere. There was nothing wrong. Asi urongo hwacho kuti zvakabva kuna Satani chete. Asi zvisina kushata. Kuti zvingashata. Kuti vanyamwa mune nzara, chinjai matombo awo chite chingwa murye nzara ipere. Wakati sei Satani? But even akataura zvinhu zvakanaka, as long order yacho ichibva paari iye Satani, haina kutonaka. Hallelujah. Amen. Kana mushanzwa naDhiabhorosi nyangwe mukataura zvakanaka sei hazvina value. Rugare vana vaMwari. Amen. Nyangwe mukataura zvakanaka mutsvanga kana imimi muchishandiswa naDhiabhorosi imi. Tikangozviona kuti chinotaura pomuri haisiri Holy Spirit. Chero mashoko acho akanaka akatoshata. Kuparidza kunodzidzirwako. Kuerenga Bhaibheri obva wapulana kuti ndoda kuverenga vhesi ndigotsanangura ndichiti zvinodzidzirwa nyangwe Holy Spirit isipo. Kudzana kunodzidzirwako. Ngoma inodzidzirwa. Isaka tanga tichiridza kuti tanga tichida jerewa nepo. Takatanga tichiridza apa kudai. Tichidzidzira iyo isipo. Zvinodzidzirwa haisi Holy Spirit. Unogona kuparidza shoko raMwari zvakanaka futi isiri Holy Spirit. Rugarwa nemi. Amen. Saka wakaramba. Jesu akati hachiraramisi munhu chimwe. Jesu ndokukwekweredzwa naye. Zvikanzi ende apa waiva murenje apa. Imba yako akaenda kuyakuya yanga isiri murenje. Jesu wakatevera Satani ari mberi. Jesu achitevera musure. Jesu haana kubvunzurwa kuti tinoendepi. Satani waiziva kuti tinoenda kutemberi. Jesu paakaona kuti Satani wakanaka kutemberi wati kwetinoenda kwakanaka. Izvo zvaendewa patemberi yakanaka zvazvisina kunaka. Unozviziva here kuti unozviziva here muzukuru unoziva here kuti zvitina zvakanaka zvinogona kuvaka imba yakapenda. Hallelujah. Amen. Satani wakatungamirira Jesu kuenda kutemberi. Jesu kuda wakafunga kuti tondopinda mutemberi. Munhu wanzwa zvandareva. Havana kupinda mutemberi. Vakamira kunze kwetemberi. Zvikanzi tasvika. Ndopatati chiuya nokuti paakanga ari kurenje waiva musango. Jesu paakatanga kwidzwa. Vakafamba ka distance kudzoka mukati meguta.
notemberi yaiva mukati meguta iya mukati mejerusarema vamira kunzi vandiya ndauya pano newe kutoita sokutopatisa vomwe murume ndinoda kuti ini Satani ini ndoda kuti iwe Jesu iwe ukwire pamusoro apo pamusoro pemba pachiruva apo ndoda kuti urege kubatira uregedzere ukunguruke ini Satani ndoda kuona kuti Mwari uya kugama here iwe arugari Jesu wakambokona wokutsamwa ipapo Jesu akati asi zvakanyorwa zvakanzi usaedza Jehovha Mwari wako waikota bhuku Jesus was kind enough vakabuda futi mukati meguta muya pavabva kurenje uko vachiuya muguta mutsanga vachingovinga cheche chiti utanzikwira pamusoro pechechi apa vonzi chiyo chinzizve wo ndo zvawadavira chiuya uno Jesu wakatevera futi apa havana kuzoenda peno vakazoenda kugomo a distance from the town pakukwira mugomo kuda Jesu wakamvuga kuti wazovuga kuti ndonyengetera yanga isiri nyaya yekunyengetera haleluya komana kuti tauya kuzotukana here handitauya kuzo haleluya vakaenda pazoro pegomo nyama unonzi tarira uko Jesu ndokutevedzera ndokutarira tarira uko mativi mana ose Satani unoti waone ndaona nyika yakanaka chavakandira pamusoro pegomo kwakusiri kundonamata vaingoda kuinda chete panoonekwa zviri kure Jesu akati ndaona nyika yakarongedzwa yakanaka rega udze mashoko akataurwa ipapo kukasira kwacho Satani rikanzi ndeyangu iye nyika yawaona ndeyangu ndakaipuwa hanzi ndakatozonzi kana ndichitongodawo kupa umwe ndoda kupavo futi ndinogona kutomupavo nyika iyi saka ndakufunga iwe asi manje uyoyu Mwari uyoyu wakandipa nyika iyi unoshupa hanzi unoda kuti kana vanhu vachimunamata vafugame mabvi ose kudai but kwendiri my friend is cheaper ukangoti rimwe kudai so haana kunzi ndokukwamurira nyika iyi ndotokupa yose rugare rugare vadzidzisi varume zvinongukaiwo zvinhu hanzi ukangondifugamira ini kwendiri inini ukangondinamata ini kundifugamira nebvi rimwe kwete zvokuti unoti gwadagwa namabvi ose ini ukangofugama rimwe ndotokupa nyika iyi yose iyi Jesu unotanga ambodavira zvakanaka unoti zvakanyorwa zvinoti kunongofugamirwa Jehovha Mwari ega hazvina kutora nguva izvo Jesu watogumbuka kugumbuka kunotenderwa kamagumbuswa kugumbuka haisi mhosvaka kana ndikati wenyamwa uri mbwa iwe unofanira kundisekerere unenge usiri normal kana ukagumbuswa gumbuka Jesu wakaona kuti zvandaitirwa izvi zvinogumbusa Jesu akagumbuka inzwa zvakataura Jesu Jesu unoti bva pano Satani kota mashoko iwawo iwe Satani bva pano but pagomo pavakanga vaendapo yanga iri puremisi yaSatani kuti Satani ndiye wakachuza kuti ende kugomo vachibva kuguta kwavakabva Satani ndiye wavamberi achienda kugomo asi vasvika pagomo paya paya Satani abhowa Jesu Jesu haana kusiya Satani ipapo paakanga endwa naye Jesu wakati ibva pano Satani haleluya haleluya musabva pana Satani bvisai Satani pamuri haleluya kama mukaona mukadzi musingachamudi musangomuigino waripo unenge achingova wenyu muti chindai kumusha kwenyu rugariwa nemi rugariwa nawaMwari kuti munondinzwisisa zvakanaka
imi kana Satani akubhowai muti Satani bva pano. Satani ngabve muvanhu, vanhu ngavasabva pana pagomo paya pasina kana mhosva. Satani ndiwo akavuka kuti endei kugomo, pati pagomo kwaakati endei Jesu asikazi kuti tineindepi. Ipapo pagomo ipapo ndo paakadzimba ipapo. Chakandifadza anzibva pano Satani wakabva akasiya Jesu panzvimbo pake paangaenda naJesu. Muti Satani bva pano, wakaipa ngaibve pavanhu, vanhu ngavasabva pano wakaipa. Chero pakereke kana pachigozha wakaminama ngabve pakereke, kwete vanhu kubva pakereke kuti hapapindiki. Amen. Rugare. Amen. Kuti chipima changu chakanaka. Kuti chipima changu chakanaka. Rugare. Amen. Musabva panzvimbo bvisai vakashata panzvimbo. Jesu ungadai akati ndo zvawawira neni pano, ndo zvawanga wachiti endei kuno, haunzwisisi, bvachisara indeinda. Jesu haana kudaro, wakati get away Satan. Kuti zvinonzikwa here izvi? Amen. Hanyange pakereke musabva varume. Mudzikereke muna vanhu vanoshupa kamu. Musati angati musiye muti ibva pano. Kana mukabva imi makundwa. Yango vana mari, mugara vana mari. Yango mume akakuwanira yakavena neni. Musabhore kana muti ina ndiri kuparipa. Ndinenda kuchapa kumosiya ina ndiri zaivani. Noti kana mukati imi ini kupari kwandidi imochibva imi muri mumwe nomurume itai bope kana zvichitobvira bhoirisai mafuta. Vakaona achibhoira kuda meni vanofanira vainda vari kumusha kwavo vakati madzoka zvadini, vakati vanoda kundipisa namafuta. Ndokutoti muine murume wacho kwete kuti kupari kwandaita kusha matokundwa. Saka muti Satani bva pano. Handire kuibhoirisai mafuta. Ndinoita zvokufundisira ini pandakamborwa vakadzi vanonikira ka. Mazuvano vakadzi vanodzosereka kana wakada kurova. Kana ukatoona mukadzi ada kudzosera shinga mukurire. Kana vana bamini vakazi vakubata kuti chirega udero unouraya mukadzi iwe chasi unoramba. Kana iwe vazoona kuti ndarohwa zvoshuva kuti nokuurayiwa zvinzwa, pedzisira kuti nokuurayiwa zvinzwa, mangwana haachadini. Iwe uchingotaura zvokuti upedze bope irero. Saka kana pakange panetsa muti Satani bva pano moyo. Haikona imi kubva pana Satani. Haleluya. Amen. Tiregai munzwe. Ndotaura nezvenyu. Verengaiwe. Verenga. Yes. Vana vaduku imi varumeni. imi muri vaMwari. Imi muri vana vaMwari imi. Imi muri vana vaMwari imi. Makavakunda. Handidi maverengere wawo. Uye kandi toti verenga nezvizviziva zviripo. Endei. Vana vaduku imi varumeni. Imi muri vana vaMwari imi. Makavakunda vose venyika. Nokuti imi wamakagamuchira imi uri mukati menyu. Mukuru kuna iye uya wakaita zvokuposherwa panyika paya. Wamakazogamuchira imi mukatendeuka mukabva kunyika uko. Mukamugamuchira akapinda mukati menyu. Urima muri imi. Mukuru kudarika iye wenyika uyu. Saka tiri safe. As long wakaaccommodate Jesus mukati mehana yako, as long una Jesu uri mukundi. Chero wakauya nekona ipi unokunda nokuti une mukundi mukati mako.
ini ndairwiswa ndichikura ndairwiswa navanhu vakuru kwendiri ndichivimba mukoma waingoti nouyu unodai reo indomutarira kudai indoti ndingamboita ndichiziva kuti kana zvogozha mukoma unodii togayana pamwe ndokundavo futi ungati kakomana kamufana asi kanorova akandikati asindowisirwa pasi mukoma wati chireganai isu tine munhu wetinovimba naye uri mukati medu watakagamuchira mutanga munhu wawakagamuchira iwe siretuhomhaniwe sununguka nemhaka yekuti munhu wawakagamuchira iwe mukurarama kwounoita mune zvinogozha mukati menyika muno munhu uri mauri ane simba kudarika waunorwisana naye. Haleluya. Imbozokurura tinzwe 4 vhesi. 4 vhesi. Vana vaduku. Vadoko emi. Imuri vaMwari. Tiri vana vaMwari isu. Makavakunda. Takavakunda vana ava. Nokuti uyo uri mamuri. Ne chinokundisa ndechekuti mune munhu uri mauri mutangamo. Mukuru. Uri munyika. Kudarika uyu wenyika uyu uri mauri iwe. Jesu mukuru kudarika Satani. Ezilongo munhu ana Jesu mukundi. Nyika ina zveinoita kwaari. Nekuti une munhu mukuru, une power kudarika wanorwa naye. Kana ndina mukoma notei. Zvikanzi ina mutanga unodai renyange ndichiziva kuti kusora zorwa kwamondorova noti noturaya. Tombo tsondotana. Mukoma uripo kana zvoshata mukoma unopindira. Handiri kutaura zvovana Jesu kana usina Jesu usaita manyawe naDhiabhorosi. Ndakanzwa vanhu vazhinji vanotuka Satani ivo vasina Mwari. Vamwe vanoti hatipiri. Handiti handozvetinoita. Tinoti hatipiri nokuda kuti tinenge tina Jesu. Kana mukati wokwenyu vantu uyai tibike dero tipire imi moti isi tiri maziyoni imi musina Mwari wacho munokundikana. Rambai muchiziva kuti munani? Chinhu chikuru kuti munhu ange ana Jesu. Ndozvo chinokurambisa kundopira navamwe kuti iwe une weyo kurarama naye, une munhu waunorarama naye. Kana usina usaita manyawi okuti nandidi. Nepo dzose dzinoyapo uri. Unoguma woita sebenzi. Nyangwe kukereke kwacho kwaunenge uchinda ikoko kuZioni usina Mwari unenge uchingovhiringana navanhu mukereke imomo. Kutoti maita seko vakati maita seko namadzimai anoguma kuziva kuti amufundisa avanzwisisi. Munoti kunyika hamufarirwi munoramba zvinoda nyika, kukereke havakufariri munovhiringa kereke. Nokuti hauna Jesu. Zaka unzwe 5 vhesi. Ivo ndovenyika. Ava vetorwisana navo ndovenyika. Naizvozvo vanotaura sevenyika. Matauriro avanoita manje asi pano padarikira. Matauriro avanoita manje vanongotaura way yavanotaura nayo, the way yavanotaura nayo vanongotaura savanhu venyikavo. Nenyika inovanzwa. Uye kana vanoti kana votaura zvenyika nyika inokasira kutovanzwisisa. Baba pera 6 number. Isu tiri vaMwari. Isu tiri vana vaMwari. Unoziva Mwari. Kana munhu achiziva Mwari unotinzwa isu. Usi waMwari. Kana munhu asiri waMwari haatinzwi. Nyangwe ndikatora awa ndakamira hazvinzwi. Ndizvo zvatinoziva nazvo. Isu ndozvatinoziva nokuti uyu mweya ndozvokwadi uyu ndowenhema uyu nomweya wokutsauka. Haleluya. Amen. Nokuti ine inonzi pachirungu similarity, kakufanana. Takapoti munguva yehondo 1975 tabva kuMozambique tichiopareta. Takaona vamwe tikati taona vamwe vedu izvo vanga vasiri vedu, aiva masorusi, vanga vakapfeka zvakafanana nesu. Yes, tikaoneka vabereki vatourai mwombe vachitauraira vana mukoma.
izo vanga vasiri vana mukoma kungopfeka zvakafanana nekuti dzakafanana. Haleluya, amen. Kana dhiabhurosi akauya unonzi andikristu mukamuona mukacherekedza kudai appearance yake chimiro chake chaicho munoti Jesu uyu. Amen. Zvakaita semuungamiriro kwenyika kufitwa namagemenzi. Kufitwa namagemenzi netambo mitari yacho yakasonwa zvakanaka. Kana wakatarisa unoti uya muone mudzidzisi uri pano, asi mabasa acho haazi. Ndinoshupika neshoko raPauro rinondinetsa. Pauro unoti ini ndoenda vakomana, ndobva pamuri, pane shoko rinondinetsa. Unoti chenjerai kana ndainda. Mapere anouya kuti aparadze boka. Hapandinakidzi kana ndichipaveredza ito. Ini ndoinda, asi kana ndainda mapere anouya moyo. Mapere anouya kuparadza boka. Obva oti zvenda totinda kuti kana kuti mapere angauya, kuti anouya kuti they come from afar. Iye wozochinjazve paripo asatamenda kure oti musangongwari anobva koko kwako. Anotova mukati menyu imomo. Iwe chimbandewe. Unozvibvisa zvakanaka. Vakanga vatudzwa vakanga vakatongana nezvatakaita izvi. Vonzi aiwazvo mapere ndinooneva musatotarisa kuti achabva kumakomo. Anotova mamuri imamo. Nini kuti makatogara kudai uyu ungatongova asingeriri. Kuriya kuti pakati pedu pane bere tikati sei zvikanzi rinenge riri mukati mechirugu machi, rinenge ririmo muchirugu. Munhu achingoti ndina makwai achingeita samakwai, hanzi iro rinenge riri bere, asi zvarinenge rakaita manje rinenge rakapfeka dehwe regwai. Mukuonekwa munongoona kuti igwai, nokuti munoona kunze kwaruka musikaoni kuti mukati ndo mune bere, asi iri bhachi chete rinonzi break and bend. Ariko kwedu kumusha. Ukambuka chiri kwedu ukangowambuka mamurei unowana rimwe richidai. Zvingozvaine mhepo kudai, maoko aripo, zvose zviriko kuoneka sokuti mutirauzi unoti kudai ibhachi izvo zvinongova nhumbi zvinongova nhumbi mwana mengu zvakangotoipa pachimuti kuvhundusira makumbo. Haasi munhu. Kana mukafamba netoko usiku medu taona goritoto, hai kana iburekenibureni. Chinhu chamugadzirwa kuti chiite somunhu icho chichiri. Takambofara umwe musi tiende kugiraundi. Taenda mugiraundi kundoona bhora. Umwe muchindavo ndokuresa kupfeka. Wakanga akapfeka shoti yake yakanaka, nesikipa yake yakanaka yakanyorwa kuti Lionel Messi. Muchinda wandakanga ndichifamba naye bhuruu wangu. Zvikanzi kati mumbonire imi namuhla muzaro nzima namuhla Messi ukona. Panzi tiri kundo nhasi tinoona Messi unenge ari mumugiraundi, ndikati uri kuti kudini? Zvikanzi wadero nei? Akati ndamuona ende wakatopfeka rugare. Hai 10 yanga iriko kumusana nezita kuti Messi raripo. Ndatarisa wakati tarisa uyo muchinda uri pabuyo, ngati uri pano nendikauchira maoko kuti nhasi tomboona bhora. Nimbonile. Haleluya. Amen. Mubaba. Ndozonzwa kuti toona vakomana vopinda vachimanya. Vopinda vakapfeka mablack and white against blue and white yeDynamos. Kumuchinda uya wazodini? Messi uya wazodini? The man was not Messi. Anga akapfeka nhumbi dzaMessi. Iye asiri Messi. Ndodambudziko retinaro mupikicha kuita savana vaMwari tinawo moyo, asi mukati medu muri empty. Ende kana uchiti uri empty hamusiri empty.
Scientifically handiti kana ukatora an empty bottle romoti riri empty, you force it under the water, mvura haipindimo zviri nyore Kuti mune mhepo. panofanira kuita musindo kuti du mvura inenge ichida kupinda mubhotoro chinoti empty, saka haipindi nyore. Mvura inofanira kutanga yawo ichidhirowa air iri mukati, mhepo iri mukati mebhotoro inofanira kutanga yabuda yose kuti mhepo igokwana kupinda. You may think uri empty, hauna zvivi, as long as musina Holy Spirit, mune spirit irimo. Okay. Inofanirwa kudhirenwa kuti Holy Spirit igopinda. Yeah. Patakatarisa is an empty bottle. Force it under the water. Replace urimudze mvura uyi. Mvura inokupinda kana. Chichozoti du. Why do you call it an empty bottle? Wakabona kahako haikugopi chichita kabona. Mune neperi mamu. Kuti bude kuti imwe igopinda. Zvokunongona nomutoireti nyangwe ukapureswa ukati kukuwati kwedu bulani kulo muntu unongoshingira wakadero. Unongoshingira wakadero. Ukatoona zvapesa kuti mamadini wakati yakuda kutopera. Haupindimo kana muno munhu. Nyangwe ukapureswa zvakadini haupindi, hamiti vaviri pachembe imwe. Rugare neni. As long as iwe uchina Satani, Mwari haasikuderiswe newe. Ofuna Satani uri mauri. Ofuna Satani uri mauri. Zvese wane nzvimbo. Rugare naMwari. Amen. Rugare naMwari. Amen. Hapana zvinhu zvinotiremera. Zvinhu zvinotiremera ndezvokuti tinoda varume vari vaviri vose nhambe imwe. Uye tinoti kana tiri munose zvino tiri vanhu vaMwari. Tiri munomu matauriro etinoita akanaka. Matauriro etinoita nokudaidzana kwedu kwakanaka. Kaspiriti ketinako kakanaka. Nyangwe tiri pano pamutambo tinoti tikati gare makokora ouya. Dambudziko rinongozouya kana takabva pamutambo. All right. Tinokumura, petinokumura mageme tinokumura neHoly Spirit. Amen. Makokora unopuwa kamusiri pachechi haumapuwi. Mapuleti esadza tinopuwa akagadzirwa navanhu. Kana tiri pachechi hatipuwi. Tinokumura mageme, tinokumura neHoly Spirit. Dambudziko retinaro. Torarama munyika manje hatichadavirani zvakanaka. Vamwe vanenge vachitaura zvavamwe, kutaura zvavamwe ivo zvavo vanazvo. Haleluya. Ndakati handibatiki nezvokwavamweni. Chero kukanetsa kwenyu kana kwanetsai hakuzi kwangu. Zvinoenda zvokwenyu nezvokwenyu ndikombero kwenyu. Inongopadza shoko raMwari sezvinombabara. Shoko raMwari rinoda kuti pande ripinde mumunhu. Amen. Hanzi zviri simple. Tinongotadza kuzvinzwisisa. Ndiri kugogotsa. Kana iwe ukazwa izwi rangu, zvikati zvakanaka kuti ini ndinire pamukono, vavasingareri padhoreni, vanoda kuiwe, ndiri kugogotsa. Jesus is knocking. Kana ukazarura, ndichapinda mukati mako. Isi tinotambura, hatitamburisi. Tine dzimba isi. Mweya muchena unaimba. Mweya muchena is always a visitor. All right.
unongoti kana apa pakaonakira utopinda ipapo ugara. Tarisa ndimire pamukova chigogodza. Kana wena ugogodzera uyo akanzwa inzwi rangu, kana akazarura ndinopinda. Now you keep it close. Vanopinda sei? Iwe vari kugogodza iwo akangorelaxa. Hauzi kunzwa noko here iri kuitwa. Gidza. Noko hamizwe here kuti pano kugogodza. Tarisa ndimire pamukova ndichigogodza. Kana munhu akanzwa inzwi akazarura ndinopinda. Havapindi kanyamwa nokuti hauna kuvu. Iwe wakamira kuda kuverenga sei? Ngada kuverenga kuti ndindoga. Rugarwa nemi. Amen. Rugarwa. Able to open. Kana iwe wanji kugogodza pa ukavhura ndinopinda. Asi kana ave achigogodza iwe usingavhuri, unopinda sei? Unopinda nei? Ndokuimba mari kudzitongovashora but zvimwe zvavanemba zvine simba. Ndokuti zvakanzi varume vaviri vanoda pokugara mukati mevhunga. Sarudza. Zvimwe zvine sensi, chiyungu chitedu marekodzi but zvimwe zvine sensi. Pana vanhu vaviri vanoda kutopinda pauno. Asi chimwe chigochotidza ura mwoyo Jesu unogogodza. Sarura moyo, usabate-bate. Sarura moyo, Jesu unogogodza. Iwe hama usiye zvitema. Kana ukazarura Jesu unopinda. Ndoda kuzikore tinaro. Ndiyo hondo yetinayo. Haizi yedu. Hatisi tinorwa. Chero varume vaviri ukaona vachirwa. Havasirivo vanorwa. Pano unovarwa. Hamuna kuona here. Pana Goliath. Goliath wangane zvake. Goliath wangane zvake. Pane vakanga vakamugara. Chikomana chakauyawo chine zvake chakagara. Vanhu vaya vakanga vachirwa Goliath naDavid. But they were not the people who were fighting. Vakanga vachirwa ndo vakanga vari mahari. Nokuti David akazvinzwisisa kuti hasiye unofanira kurwa. Ndokubva anonga dombo. Dombo rinorevei? Ukareferenza dombo rinoreva Jesu. Saka Jesu ndiye wakarova Goliath, haasiri David wakarova. Uri mauri ndiye unorwa. Pahonde iripei uri mauri iwe ndiye unorwa. Akana asimo usazvinyepera kuita munhu waMwari. Amen. Kana usina munhu. Vana vasikeva vakamuona vakomana vachiita basa. Ndokubva vazvichiva nenyama. Kungurira mweya wakaipa uchiinda. Timboni kungoinda. Ndokubva vazvifunga pachavo. Toda kuzviita izvi. Ndokubva patodhirivharwa munhu wakanga ane mweya wakaipa. Vakati tototanga. Vakati mweya wakaipa buda. Hanzi mweya wakaipa wakatora time yawo ndokutarisa zvakanaka-naka. Akanyarara. Vati tisingative tose. Mweya wakaipa wakatora time yawo ndokutarisa zvakanaka-naka vanyamwe. Kanzi, but you guys.
But who are you? Chimbande. Mweya wakaipa ndo wanga utopupura kuti Jesu tinomudii. Tinomuziva. Vana Paulu tinovaziva voisavo varume veshoko raMwari tinovaziva. Explaining zvakanyatso kunaka kuti imi who are you imi magaisi. Pandakazongotarira ndoga kwete pabhuku muimagination yangu ndakaona varume vaitanga kutarira nakudai hanzi aichishaikwa vachitadza kuziva kuti ivo ndivanani rugare hanzi mweya wakaipa ukati machinda akajaizwawo no varaidhoimi nyama hanzi vakarovesa nomweya wakaipa vaida kubvisa mweya wakaipa chimhene ivo vasina Holy Spirit. Musangoti vanhu vaMwari musina Mwari wacho munoroveswa vakomana. Takazotora imagination chimbando takatora imagination pakazaruka dhoo sekuti zvakarohwa nevakomana haiti vazondomira vaseri vambuka chibizo vakati vaita taura kupaya yesi unourawo wakamida kuita zvinhu musina Jesu muserane zvinokusingapera